tabuda downtown je. Downtown je. Sakuna unana Mr. Price. Tiri kuseri kwechi plastic guys. Pisa. Ando kwatura hamuna weri chero chi plastic ndo chainya kupisa wechi. Ari vhurika window. Yeah right. Baya weko. Ati vanu kutsva. Right guys, takudzokera. Tasvika. Saka izvozvi takwira muchi indo ino taxi yekuno iyi guys. Saka taxi yekuno iyi tinenge vakatisira bepa pakati. Asi haigari vanhu 4, only 2 people. It sits only 2 people. Only 2 people sits in the taxi. Takudzokera. Asi muri kuona pana driver pane bepa pane plastic ati saka haatotioni anototona nepachimufananidzo. Anototona pachimufananidzo. Muri kuona pasi pake muri kuona panenge pane plastic riripo. Panenge pane plastic riripo iro. Ndo rinenge riri pakati pake nesuma passenger. Saka mutsa munogara muri comfortable muri 2 inogara vanhu 2 chete taxi. Tingori 2 taxi. Haina mani munata ine space. Ndo ukatosununguka makumbo ako ukadzogara ukatosununguka makumbo uri mumota. Ndo mataxi ekunayo. Utoona kuti nyika dzichiri mberi izvozvi yanga iri kwedu kuAfrica takaita 5 mutaxi. Takatotsikirirana tiri 5 mutaxi. Tikati tiri 4 apa plus 1 anenge ari kumberi 5 mutaxi. Kwai vana maisa ku vasara kuhotsa uko. Tati Kuna the iPhone. Asara. Achiringuka ni guys. Takatota kusununguka kutambarara chaiko chaiko. Tambarara zvokwadi. Iye driver akazvigarira arega kumberi uko. Chingoti driver zvake kumashure kuno. Takuinda atichazivi kuti tambobva nekupita mbofamba sei amhene ikoko. Tangoburuka bhazi paya tikatenderera tikapinda mukati tatenderera tikanobudira kuseri tikati ngatichipinda mutaxi. Tatingazivi kuti mabhazi anga awanda manje rimwe rikati Coventry rimwe rikati Liverpool. Tashaya kuti tobvunza tichiti kudii. Ndikongorera vari kutidongorera vadhiraivha sei hazvina hazvo kuita. Vari kushaya tichitonongegwa madzisi kuti ndidiwe. Vari kufunga kuti ndikuvarongera madzisi tichivabe. SB wacho zviri sei tetezi. Kwambiri muUber tiri mutaxi. It's a taxify. It's not an Uber, it's a taxi. It's a taxi, not an Uber, cab. It's a taxi. Cab, yeah. Cab, makeba ya mota anodhura kwenyaya. Kwachita kwabushu. Kwabushu gara izvenyasi kana ndioni nichadzoka. Izvozvi ndakatosika asylum. Ndakatosika asylum yangu guys saka nditouyi kwabushu. Kwabushu tozokona after 5 years kana mapepa angu aita. Mapepa angu kana aita after 5 years ndizodzoka. Kwa muri mu black cab. Yes, kuda tiri mu black cab. Black cab. Zokepi? Anduyi. Mapepa angu anoita after 5 years ndodzoka. Ndakambonotora asylum izvozvo. Katonosika. Kuti kudigwe. Ukunamana nokushuwira tukaidzoka kwabushu kudzika. Munhu iye anotoroya masikati machena. Kushuwirwa kunzidzoka wamboenda uku kuchirungu kwechidzoka kunamo. Omanaka. Vanhu vakaoma kwaichidzoka kupi? Imi munotokwira imi moya kuno. Imi mutidzoke shure. Indambokwira pambakwira pandidzike. From 0 to 0. Guys, msadaro imi. Hands are you wearing a seatbelt? It's nice. Takato relax. Zvakutodaro. Let's go haina need ndikira. Sister. African. Tatobuda papa. Iwai mwe guys. Mota idzi hatisi pa seat belt because accident proof. Chikarovera zvazvinoita. Umeona? Saka tinongokurudzirwa tingokwira tisina kukwira tingokurudzirwa tisina kukwira tisina kuisa mabhandi. Dzatove dzimba idzi.
tinamboiona dzimba kwatabva nakukuya taenda neseri uku tauya neseri idzai dzimba kaidzi hatinambona dzimba kuya tinambona dzimba idzika idzakanaka idzi maspecials mamaflats tori ichi area chakatonyarira kuti sikuona chakanyarira wena kuti zi zvakanaka kwai muse bold diaries vamakati for the diaries vauya kwai mati vanhu kurebesa uruko we knew takanozvitaura kuti mira uone vanhu vachisimudza musoro kuti maiwekani vemafoni vemascreenshots vagadzirira takanozvitaura tikati mirai muone makavaona one for the diaries makavaona one ndo for the diaries ivo vaya ndo for the diaries kwaitomiriri gwanani kupi chena ndokumirirai ndiri kuno zvatingotaura everyday mukumbotofila kuti ndiri kune mwenyika hana mutongofila kuti ndine mikoko because ifoni idzi technology saka ndichingokumirirai ndiri kuno everything is done telephonically these days kungononga foni ndopopota izvo zvodatikana problem toda tokuitirai program yevarume vasiri kubhadhara maintenance nditoonechitodza kuti ya totoda program yevarume vasiri kubhadhara maintenance titombabvuraudza vatombozvizivi kuti handiko koko kuafrica kwanzi kana ndakambofara mupenyu wangu it was on Saturday serious BMK atakafara husband kai pakai father diaries atakarebesa uro ava father diaries ari comment section ava father diaries am festival vari mu comment section guys tasiya tumbonotora doro redu rasiya samwe takanga madoro redu pamwe vanhu ndopatiri kutofambira notora doro redu tazosiya tikati hatikwire muchitima ichi tatafambira notora doro animaona mubva taona bhasi tikati kudzi hane timbonokwira bhasi zvikaiti chindepi ngati hane tokwira bhasi tongoona kuti rinoindepi tofamba nebhasi saka pane zvisikana zvanga zviri kumberi kwedu zvanga zvitaura kuti kwai mall bull what mall go mall tikati kudzaura kutaura zvemall aronda kumall handi tinodzoka chete zvikaende tikati ngatingomirawo pasaidi pavanongokwira bhasi zesi tokwirawo nomapindu ataita mubhasi tikati tiningirire titaridze nikikiri titaridze vachingokwira tikwirawo vangoti bhazi chimira chipinda nesi chipindawo ivo vanokwira kuenda kunogara musoro ndikati ivo sati chata vateveri hatichigara pasasi tovamirira kana voburuka toburuka navo taburuka navo paya aiwa takafara Saturday. Thank you husband for coming, thank you for gracing your wife with your presence. Aiwa zvaifaya ndomupei how are you zvitisaise ndomupei kweshe traffic katoe mutraffic because nguva dzaenda kadza 5:20 biga sazairana kuafrica dzama 6:30 akuafrica vakutodya kuafrica vakutodya kuno kwakakuita masikati kabude masikati saka ukasatotesa time ka unotobhaiza saka kuno kuda kutogara uchisa time kuti taapapi anogona kutiza tiza nikikiri wena traffic yagona We normally go straight. That and is the park is too much traffic. I go this way, but I won't charge you more than 10. Okay? No problem. Timbototenderedza takagara muno tichinakigwa imota amwe atoti tiri kuziva watokuida saka ndaapa ndichatoziva kwai handiti ndokuinda handiti ndine uku ndoda kuinda isi tozivei chero tasvika kwatokuinda watokuinda titokuziviso tofamba sei ndii here BMW mukamamira mutekisi ndikaukazasvina ukasatsvina china ezani ndandawa wati ukamamira ndikati kune munhu angamamira mutekisi mu imbwa imbwa orai
Hakuna ivuku, ivure kunononwa nepi. Wapo leo kamba ndo hapa nefu. Kana nunzi kune kwadzi andidzidi but dzaingo yana nyaya kuti paibikwa nyama chichi. But shoma ombodzonza vanogona 2 chete. But ifu hakuna kwanza mbona ifu ino. Hakuna ivuku. Ngori maroads nemapaving kunoku. Kai kunza tuvatana 6 here. Zara yakuti kunza mutumbo. Yes, I know my shower shall have not something that I want to go. Very soon. It's got one that's shall have matches. They will say what dinner. Zero vape. Zakuna name good lesson because of them. Down. Pay up and because of I don't Santa one night. I be going to ask and it's just no nice that I tell him. My father is fresh. Where we go? I just say I don't want to go to the Kanya. To what Kanya Mac. Can I go to my footage? Too much shy about it. 2 pounds. And then for the days. I since I had to get that. I nanda risuwa ini. Ai, kaza ndiri fariri hangu asinziro ndaka risuwa kasadza. Ai, ndakazvipira kuti kandibike. Aha. Nemuriwo zvoya. Muriwo ndo wanyatso ndifambira manje. Kuti waiti uzvosana nyama. Because chero kuAfrica ini muriwo ndogona ngofura ndodya nechingwa zvinoita kudhara zvezvo. Asi tiri old school guys. Ndofura une mafuta angu ri green wada ndototi chingwa changu ndototi majari ndotorova. Kana shungu. Zimurku zvezvo mama, you don't want masai bacon ndoti zvei. Amriyo. Ndakambobika rice, musabika rice ka. Ngoma ndati musadisire sawenyu ndobva ndatora muriwo mva ndaisa muraisi. Vana vakashamisika ndi vakaperekwa. Ndikatakura chidya rice nemuriwo. Yes. Yes, Louise. Ufara here kuAfrica uko. Ufara here kuAfrica uko. Petition you want to say Magarai. They figure akasiana rimwe ihombe rimwe idiki. Imwe ihombe rimwe idiki magara akasiana. Yamaona. Zvinofaya zvako vematina iwe. Zvinotaka zviita isi vana havaziva varida vakuru ichichochi. Zvinonaka zvokuti chingwa nemuriwo. Especially kovu ya viscose. Kana kuti neuyu nerep. Zvinotofaya zvokuti. Kwai Britain tiri kuiona shuwa. Britain maiona kani. Aiwa kuno magaro vanopfeka zvava. Kuno kuEurope magaro vanopfeka. Tati chitonyesa kuti kudziona magaro aende kupfekera. Rimwe rinenge rakatonyetsa kutokura, rimwe rakasiyana nerimwe. Rimwe rinotona kuti rinenge ratiza paposition. Rimwe rinenge magaro ariko zvawo. Gara pano natikwa muri pe location ndisvike. Ndakanga mota zobuda zvipaya iwo. Yati kuno mutumira ndasvika ndakanga mwaini. Munouya. Takanga. Kuzo tikwadza bika sadzauye naro yeyu munhu. Bika sadzauye naro. Lesikanoimba yemachangara zviri sei. Manxiwe diaries how are you? Wanzi muri munzvimbo inonzi. Ngori mu Birmingham asi. Mamene muzvikora kone asi mu Birmingham. Chingwa manje mapotatoes ndisi supu manje ndo maita mapotatoes brandi kudze recipe ndonaka yemapotatoes. Uno maboila nemakanda nditi. Wamaboila nemakanda wobisa makanda yaya aibvantika. Wabvisa makanda ya unyetso kuchimachekera. Usamaita tete diki kuti tazoita kunge mashed. Unomaita makanda ucheka into 2 kana 3 kana 4. Andwana. Wadaro manje anditi. Wobva wamaisa mupoto iwo. Waisa mupoto ine mafuta. Woisa onion tanga yaibva woisa matomatisi. Andika. Usaisa supu yakawanda usati supu to like ngave minestrone supu shoma kudai so wongozvisima like 3 minutes or so wojikisa nechingwa. Aiwe unoruma ruri mugu. Wasibikira wamangwana. Kuti asvika pahotera. Yes. That's not the one tasvika pahotera. Guys. Tasvika pahotera pedu guys takuzotora nikikiri. Takuzotora doro redu rakasiya panapa. Bibi.
aiwa chimwe chine uyu chinonaka kachitivhurira tobvara toga vanomutise tingabhutise kune vanhu tutise kuno hatimaizwa kuafrica ndokwandobuda ndiri bara bhoza isina kubhadhara raita kuafrica ndokwandobuda ndiri mbhoza chaiko chako ndisina kubhadhara kunoku hakutotizi kunoku mai mwana zvovo vanhu vavane trust yakanyanyisa kunoku trust yavo yakanyanyisa trust yavo yakanyanyisa guys ona kune gym inoitwa 24 hours guys anachijima iyo irapo yakanzi piu gym isho tiso takafura nepo usiku kuma 12 zvedu tichifamba apa tichibva kutenga hwawa vanhu vachijima apa usiku vanhu vachijima usiku show you where the cricket team is playing, guys. The big chances. cricket team yeri yeko still ari kugara ipapa tiri kupinda ipapa patakasiya doro yedu automatic door andirovhura roga kanga kusvika padhuze kudai rosensa anosensa chinobvawo muri kuona hamusirimo mureception guys tasai muteumu hampasipo pareception apa ndeimwe hotel kai haisiyai oh right tamuka mu elevator yakata kwaenda pazama muri wapa kutipo doro ndomotiwo matiri momu guys ndomatakasiya doro redu momu vanodata booking in check in vakawanda muri kuona vanakuita check in vakawanda togara tigare pasi yowaikani haiwa kuri clean haiwa muri very clean nice and clean takanga madoro redu rodhura rinonzi baileys ndoratafambira tikurida ei guys takafambira doro redu nezuro rinodhura rinonzi baileys aiwa kana toda doro redu isu kana guys rakazara risina kana mbovhugwa aiwa ndoratafambira rikati iwe ngavatiwonewo nekuti poba nikirikiri yedu vada tiwirirani ngavatipe doro redu ndimo guys munoziva zvavatiita vanhu vepahoteli apa zvavatiita makuseri guys tatakabhuka pahoteli apa nditi saka tachida kuti tiextende nhasi pahoteli apa ndobva vamuka tichikanokegwa zvikanzi mufunga kuti muite checkout nhasi na12 because kune vanhu vecricket timi vava chekuaustralia takambenge tina kune mahoteli inonzi grand zvikanzi nokuti vakabhuka floor yose saka motobuda tabva tabhoika tanzi tichinjwe anyway kwatanga tiri kumusoro-soroko titswe pazasi tikabva tabhoikana tikati imi nemahoteri akawanda kudai so nomupatiri apa pachinzvimbo chawo bva tangobhoikana ndikati we hande tichinjewe hande takatabva panapa tikandopatazokanga madoro redu mufiriji saka tiri paopposite pave pava ndopatainda pane apartment chine 2 bedroom chakanaka fani budai tigone kutaridza chakanaka chose ndokwatavi tatiza pana paikukaitombochinjwa budai muinde uko isusu tonzi ndai pasi tigare pasi kuvanogara kumusoro vacho ndokuti verecricket vanoshamisei tikati handeimi tsvake kumu patasukanga madoro redu ipapa yes evidence chatiza zviriseise hayakanaka nakapakanaka guys nakapakanaka chaizvo todaro Father diaries vanga varipo palive musiyo yamuna palive kana usina kuona Saturday palive varipo pangu vari palive musiyo uya
Doreen Musara, did he say? Musati maona munhu mutema pana ndi mazvona. Musati maona munhu mutema munoka kunze kwedu. Haiwa musha mukuru kuenda zveshuwa, musha mukuru. Kativu honest, uri kure data kupa when you are in developing countries do what you want so long it's your money. Thank you Bridget, zvako wewe. Ndizvo ndatoona panapa ndakati manje munhu andoona ndinayeka anogara kuAustralia yawo. Anozivawo zvekuAustralia anotonyatso challenge wena atonyatso tomira chitotaura chirungu nechitotaura kuti now this you are not going to accept kwai kudi rukuya kuti vatsiva kuti arimwe tikati andotipa matatushi vavariona avo mamsinapinzwa munhu Good. No, monsieur. It's celebrity. Who's Jamroom? Okay. Choose genuine cricket. Because if you know Zagatura, you can dish. Zveko dlamari yekuchina zvekudlira kuno kuUK izvo atora nyika yedu izvo hanizvo zvizvo zviri kutoita kunge Zimbabwe yazvo zvimapenzi izvi hanzi kanya kunoita tichiri kuzorora wena tichiri kuzorora inochida kuzorora but on the other end inochida kumbofamba uchionaona zvikuitika ndingagara mumba ndosarira zvivachaina izvi zvakazarugwa kuna ndi vana ava because zvotaura chirungu chekuti hachisi chekuchaina izvozvo zvotaura chirungu chimwe chacho chiri serious netoni dzekune dzodzidzi zvakazarugwa kuno zvimachaina izvi naishuwa nyandikagara mubanyasha munoonesi munozoonepi UK imi muzoyanza kuiona siadoro haiwa tata mtoto radoro rediwe hakana vanese ari kubhuka inava pamwe tazongora mwaona kudzi detangogara tazongoti ngatichinjeimi no, it's impossible Baileys was there Doro vamwe doro redu shamwari puwa doro taura chirungu tipuwe doro redu zivache yakasiyana ayani yakasimbai ayani yakazoinya kusimbai
Shamwari mbosia zvenyaya tipuwe doro redu iwe. Vachirasa doro rakavharwa. Idoro risirudi kai rakwa rasina kuvhurwa. Vani vachitoita sei? Kwai kudi? Iwe doro ranga ririmo ndotaka doro ranga ririmo tikarisa mudhipu mufriji mudhipu ndo wakatorisa mudhipu. Mukafriji kadiki papa nemvura apa pasaidi pasi. Saka kuna doro? Vanani? Vamwe doro redu housekeeping havana kuriona chii doro ranga ririmo. Anowa? Kwaiso? Saka tagarire? Zvakaoma. Saka housekeeping yatora doro. Baba vaende vaziva kaini vapinda mahousekeeping muya. Zvakaoma. Saka vatotora bhendi zedu. Andako? Musire namba doro redu riripo zvindanezvisa doro ranga ndakatoti imi bhodhoro charo ndakatoenda ndakarisa muplastic ranga rine maoster angu ndikatosvika akatorisa yatotora doro akarisa mukatu mefiriji umu pakasaidhi pane mvura ndatonyatsorona ini havatozvimwira aiwa ine primark zveita tombopinda muprimark tapinda muprimark patanoburuka kuti aiona primark tikapinda yakakurisa yekuti ashiya tofamba sei ndo zvatoitika ratogwa nemacleaners nehousekeeping iyoyo zvakaoma vakatirega tizvimwire reblack baileys guys kandamboda kuti hamusi kuzoriwana saka ichi system chavanti zvakaoma haindi zvakaoma ende baba ivo vatatokuya chiklina ivo muasian ndatonyatsovaona uchipinda imomo havasi vanhu havasi vemuna toenda hedu atinye madoro edu guys pai tisina kudya timwe wani tisina kudya iva tingatonotenga kutsva kunotenga rimwe doro pazasi apa totsvaga pekutengesa pekutenga rimwe doro sure housekeeping kumadoro edu kudaro just like that zvakaoma ndangokunyarata kusiko africa nembatondipa doro rao ndapedzerana nemi papa kune mbavha uku vanhu vakabva kuasia mbavha uku wabadoro vhara padzokere pazasi vanenge vari mwira mukati momo handisendina mumarooms meme hamuna makamera vanenge vari mwira mukati momo voshanda vakadhakwa vanenge vari mwira mumarooms hamuna makamera marooms meme vanenge vamwira marooms ndochokwadi votoshanda zvavo vakadhakwa zvakaomazvo tichagutaura kuti kudiko rekai tichingosiyana nazvo zira kanaka kudai kutivira doro redu auye bhudu reramwigwa mukati imomo toshanda zvazvo zvakadhakwa zvakaoma nebaileys aiwa baileys iri pamberi kungoti hatina hedu kuafrica kuafrica asana mboriona ini baileys tongozama marula nestrawberry lips aiwa baileys hausi kuda ndiri kugwadziwa shuwa nebaileys iyo baileys iri pamberi zane amarula ndagwadziwa zvisingaiti shuwa kungotivira doro redu just like that nevada kukumbira zviri nani kokuzoramba tatina uriona ini nyatsoziva kuti tarisiya mufiriji zvakaoma zvoipa papa titoritenga ipi naiwe kudzi atase muchirestaurant chirapo tavasi kutengesa here iwe baileys yacho ita here saka ndingatina ipapa unzisa uku pano tichazodzoka kunotonhora uku boti tienda kunobata maoko kwacharisika kwaking charles hatina kunge tabata maoko uhanda kudzaiti jimu vanhu vanenge vari mujimu 24 hours 24 hours vanhu vanenge vari mujimu
Jimai kwa Afrika tinombo jimao. Oh, Ita here. Ine bar. Italian bo manje. Nzau. Mune bar yo. Baileys. The bottle rose. But you can say it's a bottle. Scudero with Gatotis. And the Brulin and Stangari was only 16. There's not 16 pounds there one. It's a Brulin nigga. Was that the take a go name of diaries? It's a Darosha. Take us take a go of diaries in the radio or Tibira. Okay, all right. Quite in the which cafe should I want to marry? What? I'll check your menu here. Online. In the Mugun was we actually Miramush. How to look at supermarket cry Murodura? Yeah, It's a giant dream up. Oh, Bati, the giant lady. Hey, let's show her. Come on, come African. I was each one I guys, Mukuna, really. Chitimachino for a neighbor, Mukatime road Zemotemo, Mukana, Murod Zemotemo, Chitimachina, road is the Ganavascana, Parod, do Africa, we are the best. Parod to Africa, Pamberi. If you cruise and cruise and who drive a guys, no, we am Chitima. Monosanga Chitima gets here. He can. How can the supermarket go for top? We'll continue to stick one. Why could be? Moments by moment. Ask me about actually Macula. Moments by moment. Oh, shopping. Don't go to the supermarket. It's not Jitima, it's a tram. Don't Jitima. Don't Jitima, you go tram, you know, the chicken do that you tram in the nation. Tram in the nation. So I don't think I can go Africa tram manga we see. Chitima, don't you always see? Tram. Sakati tram vaneko Africa chimukuti kudumutora nezvei hamona saka tikanyatsa kuti chitima vanohwisisa kuti kutora nezvechi chitima guys chimetro train chachiya electric train ndo chinenge chimanyamboroti hakuna tikavarwa izvi zvana my friend. Hello my friend. You Asram my friend. You Asram. My friend Aslam. He's on the Aslam, my friend. Come on, you go ahead. That's how she get away. Papi. What's your name? You should pay. Do you say Beduga? Ish. As your boy, why you papi? Shop. Cliffy Cook. Uko. Okay. Second. Chitima guys. You go mama janji no go train yet. Sadum she's at the room. Sorry. My friend, you are my friend. My friend, you go Africa. Bariko okunoku.
Ana my friend. My friend. Ari kwese wena. Ana my friend ari kwese. Iri doro rinenge risimu muno berries. Zvinenge zvinonzi mawaini. Mawaini aya. Kuda uko kumberi uko kwake uko. Woze ava vana makubara my friend imbava kavada dobawo. Vanodoviga kunodiwa uko. Kupi? Ndakuudza ingati ndokutoera kabigwa kwari uko. Kuda waini? Hai kudzi newaini. Chitenga spirit ndaiona inonzi Jack Daniels iyo rapo. Iyo yagamasta iripo iyi. Red label iyi. Wait, that's African style. Where do we? Asi muno mechiningira chitengesa mu Europe kura kuti mu Europe muno kumwa. Chitenga Southern Comfort iyo rapo. Ko Jameson nasika umbochiperformera tokisa pa life. Jameson iyo rapo. Jameson iyo rapo. Chicho. Jameson. Ziguriro. Ugoripedza. Oh. Shamwari yangu ajikaye. Mukona isidoro iro guys ripa kona pedo. Masijema sema sikuru kurai. Pakaipa. Pega. Oh, sorry, pass, sorry. Kuzotenga makondomu nomadi. You. Kasi murupona were basi dora ari kunai. That's I dore. Look at this. How much is this big one? 250. Chivas regal. Chemason is mtumbarare. Phew. Apakaipa. Sha ita fast shamwara na my friend ndakura machipinda muno. My friend. Utana zvifudzisho na my friend. Zvifudzisho. Ana my friend wakaoma zvitakshop muzvikona kona. Miss. Sorry, in the line. I know. Anozvani tiri padhuze apa anongotisira musiplastic. Kuzora pesa here never. Hi. Pesa tindi shamari. Chirusura changu mira mushopi yana my friend. Kochida zvimagaba zvimakeni zviri apa zvidoro izvi. Zvimakeni zviri panapa zvidoro izvi. Mino zvimakeni zviri panapa kuti zvii. Apa utombotengi boza pacha unoziva apa kunze kwehenikeni neblack label radhumebhiro. Tumebine tangoziva black label nehenikeni iri ranzi Stella Artois. Mamwe necorona mamwe atimazi Budweiser. Mamwe atimaziva.
Tikuita shopping mukona store guys. Kuti study zvinhu. We are there. On the chocolate kudzi. Yemasmatisi. Mazina gara katopera kudhara achembera asara ngoguka. Anachoshamisa. Next time try to find a Romanian shop. They are much cheaper because they smuggle. So zvisina kuora here naye alwati nokuti ana my friend ava twatrustinga vanogadzira zvinhu zvavo vega futi vava. Achara? Aromboshata. Pamwe ndiwo wamuti ndichiri kuita something. Chibhadhara tindi. Waisa loro. My ice block. My ice blocks. Even Muno, do you have ice blocks, my friend? My friend, do you have ice blocks? Ice. Really good ice. Mashuro. Where? Kushure. Atisi kure tipa dise chamari. There is no ice. Hamuna ice. Izvi zvadajaira izvi guys, zvikona shop izvi ndo zvedu kuAfrica izvi. This is ours in Africa. Uya ngopindira zvokuti zvimubve uyu. No ice. Yeah, not in the freezer. There's no ice, my friend. Sorry. There's none in the freezer. It's all finished. Let's finish. Okay, my friends. Okay. Okay. That's no more fish. Ndakutezawo zvidoro zvako zvidoro zviri apa nditora. Ibaba aisa doro racho hamuna doro. Oh, angoda kuti sira zvidoro muno David kwa musedu deiko. Muno. Zvino marome acho pachitogomaziva kuti aya ndo marome ndicho pachitowaziva sei kuti aya maromedzi aya machii tinowaziva sei. Thank you. Iri busy even vakangwara ivava guys vana my friend ava aiwa iva vaite manje vanozati pane madistance uri kuna maflices ari apa shop iri kure vanotenga imomo anoona chiri busy vakangwara singaitira neva chingwa it's guaranteed kuti every day unototenga chingwa ipapa anomaona nemukaka then kana uchida kutenga semaswisi avarungu anoda maswisi imomo ndomanga vachitotora vakangwara zvokuti vanhu ivava ende vanosimudzirana dei variwo masimudzirana toita kuafrica kwedu musha kwedu kudei zvichinaka vanosimudzirana nogona kuwana dzimwe nguva vakazara vari mukati momomo vachibatsirana pabusiness one hani mazvona vachibatsirana pabusiness one zvinoisa hatiti zvozvo ukatoona munhu ave nebusiness rake fanga kutomeka cho tamupedzisa tamudestroy tapedza hafangi kuita business hada kwedu munhu afangi kuita business kaita business unopedziswa kuparadzwa mai mwana kuti ngari vhari then they'll be satisfied. Tiravhara then vanosekerera manje vanhu vanosimuka because vanosimudzana mufleti mwananga chogara vari 15 chaiko 15 chero vawana pekugeza nekuvata chete ndo zvinenge zviri important. Hai mupi vanhu vanoitsvinawo avatedza kuwacha makete nayo
Woi tineze mara idzi. Una zviri pabhalkoni izvo. Kungorasha avo tinonge. Ungukanda zvavo pasi apa tononga. Mupi? Hamuna mudekwa kune izvo chitima icho. Chitima icho. Icho. Chitima icho. Ndichachinzwa hachisi chitima. Chitima icho. Pombi panjanja apa. Unotoona kuti pakazara dzimba apa area yese vanotoenda kuna pachikona shop ipapo ndo pavanotoenda. Iyo train iyo yakuenda yeblue iyo blue train iyo. Uzopasi vati ndoparatiri apa pa5 wesa. Trademark yevana vezvikoro vanopinda kuzvikoro zvemaasian apa iyi zvimadhuku izvo. Ndosunga zvimadhuku musoro. Gym lesson. Uona gym hapo. Pane gym pa next door pedu apa. Pane gym futi. 16 pounds a month. Zvakachipa vedu 16 pounds a month. Apa ndikona instructor, vana instructor ka. Personal instructor. Gym. Chapa uya zvangu. Mbojima nevarungwa. Mbonatsa ofa. Manager. Oh, one the system inonzi Islamic finance. Bayachibhatana apa kuti. Akutoona. Uredo. Kavhurika na iwe nefuti vhurirewo. Yes. Aribi. Tupinda. Pai. Inoenda, tinoenda. Pana pambobvunzo makia. Tutora which side? Uko na uko. Tukwenda siku floor ni garje. 3. Wasa tinga chichopomba lishoka zvazviti. Zvashoka maya. Kupira masitini zviwa. Shinda kuma floor zose ko ngafamboka. Kaisi tikapinda umwe inogona kukatsa network. Manibikiro. Chashikachi. Apartment apana pakanaka guys. Akanaka zvinoda kutaridzai. Akanaka zvokuti. Akanaka zvokuti. Apartments epanapa. Side kupi. Nikuno twende nayo. Twende nekuko. Asvikira naisari ku. 4. Going up. Floor 3. Doors open. Going
asi 315 iri kure zvekuti dhumirawo, iri kure zvekuti munenge muri murima makadai so ukapinda mugaizi masenza zvinobva zvasenza zvobva zvalaita tondotara twino mutorashika munomu mutorashika chito chibotedza masevuriwa tobika ati kuna mapatiments ayo anogona kutogara ka zvokutogara sedhifuro ichakakura vidiwe munenge makatosviba amuati murimi kuvangovhura dho kuti straight uko apa sho takaoma sho one murimi anobva alaita ukapinda muno ha avari kufona mbomira iti mbofamba ndokatanize apa asina bata Took long, eh? yeah hi Ramon yeah ene muno mopisa uchikupinda muno mutunhu zvakatoka kunzwa kutsva hey sis oh oya muri kunhuwa zvinhu mikikiri chinonzi zvimarepa zvimaspice zvimarepa zvamamuchidye mapaona kachi apartment ichi chiapartment ichi chiri clean chiri smart gani mbokata mbodya izvi gani mbokata guys gani mbokata handika gani mbokata totaura time kana takumwa doro todzoka palife toita nyaya ndichika